Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063. Muri ya Zimbabwe makasimba ere kumatimana kwa muri kokoko tinokuchingamidza pachirongwa chinonzi ngati dzifambire chirongwa chatinokuunzirai mazuva ose pano pa SlyMedia TV mangwanani ega ega nenguva dza 11 o'clock chiri chirongwa chatinotarisa nyaya dzatinosangana nadzo munharaunda dzatigere, dzimwe dzacho dzinosuwisa, dzimwe dzacho dzinoti kushungurudza, dzimwe dzinoti kutambudza upenyu hwevanhu uye nezvimwe zvinhu zvinoshamisa zvinoera zvaunofungidzira kuti zvinhu zviri kuitika here pano pasisi asi zviri zvinhu zvinenge zvichiitika. Dzimwe dzacho nyaya tichitarisa nyaya dzevanhu vatinokurukura navo vari mumaprisons matinopinda mumajere vakasungirwa nyaya dzakasiyana siyana dzavari kupikirawo mumajere imomo. Muti nyaya dzatichitaurawo pano tinoenda kumachief musi wesvondo wega wega tine tiri kumachief kumativi mana muno muZimbabwe tichikurukura nekutapa nhau dzinenge dzichiitwa ikoko. Shoya kuno kutodzikurukura tichibvunzawo maonero enyu imi. Chirongwa ichi ndechenyu, tichida kunzwa pfungwa dzenyu kuti nyaya iyi munei muchifunga kuti ingamiswe sei, ingafambiswe sei, uye kana ari munhu ari kutsvaga rubatsiro imimi mega ndimunei muchitaura kuti aiwa toda kuti munhu aende kana kuti kwatategura ani kana kuti kwamadzibaba ani. Izvo zvimwe zvacho tinozviitira kuti nyaya dzimwe dzatinenge tatanga kutapa isusu tisati taenda kwana tateguru dzinoitira kuti vanhu vave nechokwadi, nekuti vanhu pfungwa dzavo mazuva ano dzazara nemadhirama zvokuti vanhu vanongofunga kuti kana munhu akabuda ari kwamadzibaba ari kubatsirwa anongonzi idhirama, akangonzi ari kwatateguru zvinongonzi idhirama. Asi tiri kupinda munyaya dzinenge dzisati dzasvika kumatare kana kuti kwana tateguru dzinotozikanwa munharaunda. Kana iri nyaya yatawana kushamba, vanhu vokushamba vanonga vatoziva kuti iyi nyaya iri kunetsa kumaraini kwedu. Kana iri nyaya iri kubhitirisa vanhu vanonga vaziva kuti nyaya iri kubhitirisa iri kutonetsa. Kana iri nyaya yekubhuyira vanhu vanonga vatoziva kuti nyaya iyi tiri kuiziva maraini medu iri kutonetsa. Izvozvo zvinoita kuti vanhu vazive kuti aiwa ichokwadi vanhu vari kusangana nematambudziko mukati meupenyu hwavo uye zvechokwadi vari kutsvaga rubatsiro, nekuti tine vanhu vazhinji ipapa vanogona kutobuda kuti drama iro asi vanhu vachitoshupikana mukati meupenyu hwavo. Nekudaro ticharamba tichisangana nehama dzinenge dziine matambudziko avanoshaya kuti tobuda sei patiri panapa tiri kuitika mukati meupenyu hwedu, tashaya kuti tobuda sei, todzitaura nyaya idzodzo todzitapa. Kana tadzitapa vochizotsvaga vanhu vachibva nepanapa. Kana muriko vakadaro sunungukai kuti mutirovere runhare kana kutitumira meseji muchitaura kuti aiwa tinoda kuuyawo kustudio kwenyu, tine nyaya yatinoda kutaura yatinetsa mukati memhuri medu, tine nyaya yandinetsa mukati meupenyu hwangu, ndine nyaya yandinetsa kubasa kwangu, ndine nyaya yandinetsa
kwandakaroora kana kuti kwandakaroorwa ndine nyaya yandinetsa pakati pangu nemukoma wangu kana nababa vangu hatizi kuwirirana kana kuti tine tanzwa nekuroyiwa kumba kwedu uko isusu tatambudzwa nezvikwambo kune munhu mumwe chete chete ari kungoita mari vamwe vese tiri kungosafa haatipe kana mari yekuhodha mabhero tiri kufungidzira kuti ndiye asi pangu pacho tisingataura zvedu mazita evanhu ini zita ndinonzi simbi yebasa Silvester tapfuma nei ndichakumbira ruregerero kuti kubva musi weFriday neMonday nechipiri tasingakwanise kukupai chirongwa chinechi ngatidzifambirei nekuda kwokuti pano patinoshandira panga pasina magetsi uyewo zvekare vamwe vedu havasi kunzwa zvakanaka nedenda redziwa riri kutenderera mazuva ano nekudaro vamwe vanga vari pamaoff kuitira kuti vanhu vasazozadzana saka zvinobva zvaziita kuti basa risanatsofamba zvakanaka nekuti nguva zhinji tinenge tichishanda takakwanirana asi mukatisapota aiwa tichawanda pabasa pano paSlyMedia TV. Nhasi uno tine nyaya yatinoda kukurukura nezvayo inyaya yeushereketwa huri kuitwa nevanhu vanorarama vachiitira kune vanhu vanorarama. Toda kuti tiikurukure iri nyaya yatoda kuti imimi mutipewo maonero enyu nemaziviro enyu. Taita rombo rakanaka kuti pandichakurukura nemhuri iri munomo tine zvakare tateguru dengu vane nyaya dzavakaita dzatakatapa dzimwe dzacho dzakauya nepano paSlyMedia TV. Munorangarira amai vaive nevana vanga vane makore mashoma 12 years ne10 here vaiba zvinogara zvakadaro. Vana ivava amai vachichema misodzi vakudzingwa mumaraini kuti hatichada kukuonai muno munharaunda yatigere. Vakanzi bvai kutienda kwasabhuku vachitopasisa zvekuti haiwa motobuda kakona vanhu vangagare sei nevana venyu vachikubirai nezera ravanga vainaro. Tapanhau iyoyo takazoenda tateguru vakazoona nyaya iri paSlyMedia TV vakati muriyo ngaiuye kuno ndinoibatsira zvangu pachena ichibva yaenda ikanobatsirwa yezvinezvi aiwa vana vavanhu kwavo vatogara zvakanaka. Tateguru zvekare vane imwe nyaya yemwe musikana akanga awana boyfriend yanga iri mbinga yaiti ikamutora yanga isingaite bonde naye asi yaimupa imba yekurara. Kana achinge apinda muimba yekurara aizongodzimirwa kana azongodzimirwa zoitwa kana kuti bonde nenyoka mumba imomo zvichingoenda zvakadaro. Rimwe remazuva akazomuka kusango ari kusango iko kakabata $200 mumaoko asi akapedzisira akanga ari mumba yembinga iyoyo. Achibva ipapo akabva azosangana natateguru dengu neshamwari yake ndiyo akazomuratidza kuti iwe zvawasangana nazvo izvi zviri kuitika muupenyu hwako akurwara zvisingaite. Kubva ipapo akabva aenda kwatateguru dengu achibva anorapwa akabviswa zvimwe zvinhu zvaanga ainazvo. Anga atopuhwa sim card ranga ramukati menyama yake raiita kuti pese paari apota achionekwa zvaari kuita. Yanga isiri nyaya imwe cheteyo chete. Baba vake vaibata mwanasikana iyeye zvimwe zvaitotyisawo zvakanga vana vasingagoni kutaura nababa vavo. Baba vavo ivavo vakanga vachivatengera mabhurugwa vavasikana vakuru vakutofanira kunge vachienda kudzimba. Baba vacho vakazotaura kuti aiwa vakazoitwa go back to sender vakazouya vega vachichema kwatateguru kuti ndarwara inini ndibatsirei sekuru. Ko maizviitirei izvi? Aiwa ini ndaitira kuti kubasa kwangu ndityiwe pabasa. Zvimwe zvinhu zvinotsvakirwa mushonga soka unotorazona kuti amen. Dai mishonga iyoyi yaigona kunge vachitibatsira kutsvaka kuti national team yedu iwine pamwe zvingabatsira tingaende kuworld cup asi hazvisi kuita. Right, regai ndichingamidze mhuri yandinayo mukati mechirongwa chanhasi uno titange kukurukura nyaya yatiinayo pachirongwa chedu chino. Ngatidzifambirei, toda kuzonzwa macomments enyu. Ndine vahanzvadzi polite wakadii zvako? Utaura wakasebera kumaiki. Tripo makadiwo. Une makore mangani okuberekwa? 20 years. Handitika. Tingamidze zvekare amai makadi zvenyu? Ndiri pamwe makadiwo Mukoma Silvester. Aiwa inini ndiri right zvikuru. Mabva mataura nezita rangu imi ndoziva kuti munonzi mai Mutumba. Ini rangu zita rangu makarizira kupuka mai? Ndakariziva muri kuZBC. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo
nekuti batawo tiriko kuti tingopfuurira mberi nekutebvenyura musatombotipa maiki kana tikauya chero kumusha kwenyu parofu tinotaurisa. Aiwa tinotenda. Mutumba iri kana kuti matumba Inonzi matumba. Matumba aiwa kwagutu ndagadzisa muchandiregerera vateereri tina mai matumba mukati medare redu ranhasi rinonziro ngatidzifambirei. Mwanasikana Polite ari kusangana nezvinhu zvinoyera mukati meupenyu hwake zvisingaenderani nezero rake pamakore aainawo ari mwana mudiki kudai izvi. Regai tipinde munyaya yanhasi tinatsonzwa kuti ndezvipi zviri kunetsa mukati meupenyu hwake zvaakuita kuti atsvagewo rubatsiro kuti ndingabatsirike sei. Polite, tingatanga kuziva kuti mukati meupenyu hwako tiri kuziva kuti wanga uri kumurume kana kuti uchiri kumurume here? Izvezvi ndiri kuna mama. Izvezvi zviri kuna mana. Wakabva kumurume handiti? Kune matambudziko vari kusangana nawo? Vateereri vangada kuziva kuti iwewe Polite une makore mangani ekuberekwa? Ndine 20 years. 20 years. Une vana vangani? Ndine 1. Une mwana mwachete akura zvakadii? 3 years. Ane 3 years. Tichida kunzwisisa, ane 3 years, une 20 years. Wakaenda kumurume uine makore mangani? 13 years. 13 years. Murume wako ane makore mangani? Ndi wa 1986. Ndi wa 1986. Ndo makore mangani kwa mdi makafunda. Uchienda kumurume wakaenda uine 13 years wadaro. Zvakafamba sei kuti uende kumurume uine 13? Wangofana ngori grade 7 ka? Takakura nambuya. Mama angu angotibara 3 vangotisiya pana mbuya. Vaingowanikwa vachingoenda. Saka mwene mwana baba ake 3 udaro sati akura achingetwa nambuya. Saka tichingetwa nambuya dzimwe tarara nenzara. Dzimwe taingotambura kuti aingogara chingotambura. Saka mbuya akazokwanisa kungotinisa kuchikoro. Ini ndakagumira grade 5. Sisi wangu akagumira form 1. Munin'ina wangu pandakaroorwa anga ari grade 2 here. Anga ari grade 2. Saka takazoenda kwamadzibaba kunobatsirwa. Tabatsirwa. Maenda kunobatsirwa nenyaya yei kwamadzibaba? Kungonobatsirwa kuti pamwe mbuya vangawana kuti chengeta zvakanaka. Mbuya ngoenda nesuwo mbuti vandi timboneereswa zukuru vangu. Toenda toneereswa. Saka madzibaba nekuti vaiziva pumba pedu nezvapanga pari. Madzibaba Aaron. Anove ndiye murume wako here? Ndibva masvika ikoko? Patasvika ikoko saka vaingoziva kuti pamba pedu tinotambura plus magariro atinoita tiri vanhu vaiva vanongotambura. Ndobva vati ndoda kuroora, ndoda kuchengeta. Asi usaudza vana mbuya. Ndoda kutora zvese ndenda kutovaitira. Ndobva semuna iwe pakutambura ndobva ndangobvuma. Ndobva vati ndoda kuperekedza mba. Vakambotanga vati ndine shamhu dzandaive nadzo dzoti tainamata kumasowe kungotsvuku. Saka pane shamhu dzandaipiwa dzinzi unogara nadzo mbva vati uya nadzo. Ndobva ndaenda nadzo. Ndo vakazviziva vega here kana kuti ndiwakatovaudza kuti ndakataura? Shamhu idzi dzaive nebasa rei muupenyu hwako? Vaiti dzinogarira hondo pakati peropa rangu. Ndobva ndaenda nadzo shamhu dziya kuna madzibaba vaya. Vavati handei kugomo. Ndobva tanosvika kugomo kuya. Ndobva tora shamhu dziya dzamva vadzipisa. Ndobva vati iwewe ndoda kuroora. Ndobva vati usatombotaura zvako kunana mbuya vako. Ndangoroora ndoenda newe kwaMutare ndokwandogara. Ndobva ndati alright. Ndobva tabva kugomo kuya. Ndobva tafamba ndobva tadzokera kumba kwavo. Ndobva vazoti handida kuperekedza. Vaniperekedza. Ndopa vakabva vati vabuda murodhi. Ndobva vati nditevere. Ndobva ndavatevera kubuda murodhi muya. Ndopa vakabva varara neni. Ipapo? Wakazvitendera here kana kuti wakambunyikidzwa panguva iyo? Toti chii? Toti ndakangoti semunhu ari pakutambura. Asi kuti ivo vangoti nditevere kwandiri kuenda. Vachipinda musango. Ndobva ndangotevera. Ndobva vandi tichigara panobva ndagara. Ndobva vati chibvisa pendi. Ndobva ndabvisa. Ndobva
vavata neni asi ndairwadziwa ivo ndobva vanti unongoshingirira zvikandaita zvindoda kuita kanga kutanga kuti usangane nemurume pabonde ndobva varara neni paya ndobva vandiperekedza vakati kumba usambonotaura nokuti ndoda kutona ndikuchengete ndozokuchengeta mese nevamwe nemunin'ina wako ari kutambura ndobva tabva paya mva vandiperekedza mva ndaenda kumba ndanosvika kumba ndobva ndakabva ndawana mama vangu ari kumunda mbuya vanga vasipo mama vangu vanga vatodzoka mama vangu vaive kumunda mbuya vangu vanga vasipo vandapinda mba mva ndazarura tono mva ndamborara ndobva ndazomuka vanga vaniti ugara wakava chembe vanditora zvembe zvangu mva ndaendaurwisa mva ndanowacha time iyo ndobva vakazouya ndobva vakauya nemukadzi womunin'ina wavo vachida kutenga mbiya kuna mbuya ndobva vasvika mva vatera urwizi mva vatowana tiri kurwizi vakatitsvaga pamba mva vatowanika ndiri kurwizi ndaiva nemunin'ina wangu achifodza mombe endaiwacha hembe ndobva vasvika mva vatowana mbuya aripe ndikati mbuya ndisi kuziva kwaenda asi mama ndo ari kumunda kumusoro mva vaenda kuya vaive nemukadzi womunin'ina wavo vaenda kumunda kuya kwaive namama ndobva vakabva vatengeserwa mbiya dziya indaingori kurwizi vatazodzokera kumba ndobva vazonditi chiuya ndoda kutiza newe ndobva ndatobuda pamba vari manheru ndobva ndangobuda ndombotaura ndobva ndaenda kuya. Wakatakura chii? Ndakangoturikidza hembe nato nandasina hembe ndobva ndatobuda ndobva ndatoenda kumba kwavo ndobva ndasvika ndobva ndanovata. Kwakuinani kumba kwavo? Kumba kwavo mai vavo vaitoriko. Kwakusina mumwe mukadzi? Kwanga kusina. Ndobva ndasvika ndobva ndanovata kumba kwavo vangonti unonanga mumba mandorara ndobva ndaenda mumba muya ndobva ndanorara ndobva vazoti kwakuteedza mva vabuda mva vanoudza mai vavo ndobva vanditi anogara mba imomo kusvika wawedzera mari yako yekuti uzoenda kwaMutare nekuti zvikazikanwa tinosungwa. Tinosungirwei namai namwene vako ivo? Kwaini kuti mwana mudoko asati akura saka tongogara tikamuisa mumba ndobva ndagara mumba muya 2 days vana mbuya ndobva vatombosvika ndobva vachida kuipiwa mutoro kuti vanditsvage wondokwavaitira kutsvaga muteuro kune munhu akuba iwo uchitozvinzwa ako vachitaura vari panze? ndobva vasvika mbuya ndobva vanzi mwana wenyu akati akadai akananga nekumakomo ekumvimva ari kuenda kunotsvaga basa. Awo ndiwo vakudaro manje? Madzabando wanga vakudaro. Vakunyepera chiprofita kuti ndiri kukuprofita mwana wenyu akaenda nekusango. Mbuya ndobva vati anoenda kubasa kupi zera rekerwa hana basa ranogona zvikanzi ndokwandiri kutoona achienda nako sikani ndaimoshandisa muteuro anodzoka. Mbuya ndobva vakabva vabva paya ndobva vasunga mva vaenda ndobva ivo mva vapinda mba mandaivasvika nzwa vanzwa mbuya vako vauya ndikati enda vanzwa ndobva mva vati alright mva vati chibuda kugeza anga atove manheru ndobva ndatora mvura yangu ndobva ndanogeza ndobva tavata mangwana acho nemakuseni mama ndobva vabika sadza nongati zvekuma4 mama ndobva vabika sadza mva vaisa mulanji nemuriwo ndobva vatiperekedza ndobva vakabva vati zvezvehande asi dezvezvi ndamboenda kuchivhu ndichinowedzera mari yangu tozoenda kwaMutare ndobva vatiperekedza mama vakatiperekedza takaita zvekufamba netsoka kuenda kutara hatinoita zvokukwira mota because vakati vanhu vanozotiona ndobva mama ndobva vatiperekedza mbva takwira mota ndobva tafamba netsoka vaikuperekedza enda amai vamadzibaba Aron? Amwene vako ivo? vangotiperekedza mva tichiendai vatafamba nga tikafamba netsoka tikafamba tikanokwirira kutara takwirira kutara mva takwira mota mva tapinda muchivhu mva vanitengera masocks bhotsu ndandapuwa naivo vamwene namama because ndandisina ndobva vatora masocks ndobva vandipa ndobva vatenga masocks mva vandipa ndobva tapfeka masocks aya ndokwira mota dzaienda kunonzi kuokonya kuchivhu ndobva apa muri kuenda kwaMutare handiti? Right, masvika kumba manje
makasvika kumba mukasangana kwakaita sei ndokwavanogara kwaMutare kwachiri kana kuti takananga kuhokonya mabva kuhokonya ndokwamakanogara here kuhokonya tikambogara 1 week kuni maigara naniko taigara nehazvanzi yemukadzi womunin'ina wavo ndabva tagara kuya vataita 1 week akatosvika achiintrodusa wakati ndiye mudzimai wangu ndobva tagara 1 week ikoko ndobva vawedzera mari yavo yekuti tiende kwaMutare vatazokwira vataenda kwaMutare vatakutogara ikoko tasvika ikoko vavati oi kana tiri kunokunoti hazvanzi yangu ivo madzibaba aroni ndobva vati hautauri kuti ndiri mukadzi wacho because uri mwana mudiki saone uchiti hazvanzi yangu apa maigara sei maigara mu1 room here kana kuti maishandisa marooms mangani kwaMutare yanga iri 3 rooms yaiti room huku nedining pakati dziri dzavo dzese yanga iri imba yavo yanga iri imba yekuloja iri yavo yavailoja imwe room yaive nemumwe mukomana aigaramo imwe room ndoyataigara dining taingoshandisa tese kuiyo ari kugara wapa mukomana uyo akaudzwa kuti muri hanzvadzi futi asi muchirara muroom imwachete ndimi muri maMutaro watopuhwa matengerwa mapoto ako akutobika imba yatanga mapoto anga ariko vakanotora because pane imba yavaigara saka vakazotora zvinhu kuimba yavoyo vachiisa kuimba yatata kugara vavatora zvinhu zvanhu vatakutogara ndichingoti hazvanzi yangu saka vaenda vachinoshandira vanhu kuchikomo kwavaishandira vanhu kwavaiti ndokune swe rangu kudhuze nekunight fest kwaMutare kunze kwekushandira vanhu ivo vaishanda here saka mari yekuchengeta ivaiwana kupa ndi wakakubvisa kumba kwambuya vachiti toda nokuchengeta vanoiwana kuvani vavo vanoshandira ivavo aiwa pakanaka ndobva ndasvika kuya ndobva vachingoendawo chinoshandira vanhu dzimwe nguva vachindisiya pamba saka umwe musi takazoenda tese mva vati hande dzimwe nguva taigona kungoenda tese dzimwe nguva vaigona kundisiya saka umwe musi takazoenda tese ndobva tave kucrosa tara saka ndakazomhanya pane mota dzaibvako dzaitofambisa asi kuti takabva ndaona nyoka ndobva ndamanya mota yaya ndakamanya mota yakutosvika padhuze nepataiveri ndobva munhu wemota mva amisa mota mva aikonesa ndobva ati uri kumanyei kudaro ndobva ndaramba ndakanyarara ndobva vadzosa mota baba yavanga vatofamba vatove kumberi ndomadzabaro ndobva vadzosa mota ndobva vati ko mwana uyu ari kutizei ari kumanya kudaro haudari wabata mwana zamu here zvikanzi aiwa iye hazvanzi yangu ndindogara naye asi kuti taona nyokapo ndoye ari kutiza zvikanzi hatatati wabata mwana zamu ndikati tonotoita sei newe because mumanyirero aita apaka zvikanzi kwaiwe nyaya ndikati hai nyoka yendaona vatasvika pamasuwe paya taitoenda kumasuwe kwacho vautoti ndagumbuka nezvawaita paya woramba wakanyarara zvoita kunge ndiri benzi handatogumbuka atidzokerei kumba svika izvezvi zvida kuona uchigara une dhuku musoro ndichadi kuona usina dhuku nekuti unozonzi uri mwana mudiki ndabva tasumuka paya ndobva tadzokera kumba tadzokera kumba takagara ndonga kwaMutare takaita nhonga 7 months tichigara kwaMutare right kumba kunze kweko kunamata kwavakanga vachienda vachinonamata kumba pa7 months uku makagarisana sei tatakatogara zvakanaka zvazvi right matambudziko akazotanga rini ndingangoti pandakazononoka kuita mwana zvakatora nguva yakadii kuti uite mwana ndakaita 4 years pasina mwana ndobva vatanga kuti chii ndopa vakabva vazototanga kuti iwo hauzvari uri ngomwa plus zvinhu zvaunongoita panapa zvokuti unongodya sidza rangu uchipedza nemwana wacho nehautorina vachingondituka dzimana nevanhu vese vekumbana namama kutongondituka kuti hauna mwana ndobva saka ndaingogara manje ndoti ndogai ndidzokera hangu kumba kwedu kana muchiona kuti handisi kuita mwana voti ukangodzokera chete ndokuuraya plus unomuka wakatarisa zuva inini ukangoenda mumba kwenyu unomuka wakatarisa zuva richivira wopinda mumba kuchingoedza unomukirana naro ndokuti chiko kana chiti unomuka wakatarisa zuva kwai uchimuka makuseni handiti
zuva richibuda unenge wakaritarisa, unenge uchingoritarisa zvese zvarinenge richiita kusvika rasvika kwai wakamira panze haupindi mumba, kwai ndokusota ndokuteya ndinouraya ngirozi dzangu dzouraya ngirozi dzangu dzinouraya saka yavanopinda ichipostori here kaonje ambina John Masowe chishanu John Masowe chishanu aiwa tinotenda. Ngatichitarisai manje pakatanga matambudziko ekunatsoti wakatanga kuchishungurudzwa iwewe namadzibaba Aaron, ndezvipi zvawakaona kuti panapa apa vakambotanga vachikutaudza vachikuchichidzira vachiita sei ndepapi pakazotanga matambudziko ekutoona kuti zviri kuita madzibaba izvi paupenyu hwangu kana panyama yangu hazvisi right? takagara ndobva ndobva tafamba tikatombofamba kumaprofita kuchiva vachiti uite mwana asi kuti vaingogara vachingopopota ivo ndobva vazorwara vazvimba dumbu inguva yecovid ndobva vakabva vazvimba dumbu 2020 ndobva vazvimba dumbu riya saka vakoya kumusha ini ndagara ndaiswa kumusha imabva vazoya kumusha apa tanga takugara kwachecheche tatobva kwamutare tatakugara kwacheche ndobva vazoya kumba kuya nguva yecovid ndobva vakabva vazvimba dumbu ravo rakazvimba zvekuzvimba zviya pamakafamba zvakanzi zviri kukonzerwa nei pataive paya zvakanzi wahwindi taenda isusu hama dzacho ndobva vangozoti vobaba iyo ndobva vatomboramba akati handidi zvekuenda kunobatsirwa dadzokera kwachecheche ndokwandonoporera kuna vanhu vanondirapa ndobva vangozoti bave masikati mama ndobva vatengesa chibage vakugara vangoisa imwe mari mumba ndobva vasongoti ndakuenda kwavatemeshewa kune imwe hazvanzi yavo ndobva vabva paya ndobva vatosumuka vangosumuka mama wangotoenda futi kunotengesa chimwe chibage ndobva zvaimwana ndaenda bva vabuda apa inini wacho vachirwara kuda vaingondituka vachingonditi muno manditombo dukona mumba mavairara vachindituka saka ndanagara ndichingodya ndobva ndati gaindisiyane navo voti plus unosema unondisema kwangoita unge wanonoka kuita kana kuti ukaita unge wanonoka uchidya chikafu chavasiya voti unondisema ndobva vazobva painobva vafamba vachienda mama ndopa vakabva vadzoka ndobva vati kwaaroni aripi tikati handivati ndoenda kwati maishewere mama mbva vatoti ndakuteera mwana wangu mama ndobva tavaperekedza vavatevera kuya mbva vaenda ndopa vakanosvika vatemeshewa kuya ndobva vagara ndopanonzi vakamborutsiswa sahwa renyoka here vari ikoko vakanotsikiswa sahwa kurutsiswa nekuda kwechirwere chekuzvimba dumbu chacho kwai dumbu renobva raramba rakangodaro ndobva zvitombonzi zvave kunoku vari kuita kunge vaakufa ndobva kwazosumuka vatete vadoko nababa mukuru nababa munini ndobva vatevera indikanzona sara ndobva ndasara paya ndobva vaenda kuya ndobva vakazovaendesa kuchipatara cheDriefontein ndobva vadzoka ivo vana mama nanababa munini vese ndobva vazodzoka ndobva zvanzi ukaona mwana wangu akafa ukangoona chete mwana wangu akafa uchandinyatsokundudza ende musha wese munopera mukangoona mwana wangu akafa zvikwambo zvekumba kwenyu zvoda kuraya mwana wangu chikwambo chiri pauri chisingadi kuti uite mwana ichocho zvino ukaona mwana wangu akafa ka hauchandiudza zvako saka ndingochema ndobva ndanyarara ndikati ndoda kumboendawo kuchipatara kunovaona zvobva zvanzi hawindi unozonitaura zvakawanda ikoko because mari yacho havaivarapisa vaitengesa mbudzi dzavo vachiita nemari yacho apa kwaunzi kwangoina mari shoma imwe isa vakahya saka baba ivaya vakabva vazoita zviri nani bva vadrenwa 5 liters yemvura mudumbo mweya ndobva vazoti mukadzi wangu ngaakwire auye kuno namai kwamatishi vavaenda kwamatishi vatabva paya ndobva tazoenda kwamatishi vatanowana variko baba iyo vaya vatanosvika mama mbava kutotaura zvembudzi dziya mbudzi dzako dzakatengeswa dzikazodii zvikanzi ini mari yanangoona ndeyembudzi 1 apa papatengeswa mbudzi 4 Alright. Ngatiti vapora handitika makugara maametse nyaya dzekuzonzi uzotemerwa nyora yevari madzibaba dzakatanga rini? Ndinguti takabva papo akazvimba dumba handiti vataenda kwachecheche tadzokera kwacheche ndobva
pane vamwe atailoja navo ndobva vati dumbu renyiri kune vamwe mudhara anorapa ari kwakondo asi dumbu renyiri rogona kutopera because rari chakazvimba but vaenda kwakondo kuya ndobva papa vanga vanzi vane TB vanga vabatwa TB saka vamwe mapiritsi eTB ndobva vaenda kwakondo kuya ndopa vakanorapwa dumbu riya ndobva rapera ndobva vati handiyetese ndopa pavakazoenda nini vandanochikwa mwana wangu saka pandakanochikwa mwana wangu ndakabva ndatemerwa chii futi nyora kutemera nyora ndiani ndisekuru ivavo vekwakondo vakanditemera nyora saka ivo vaivemo vachiti unotukirira svika vandiuchika ndobva ndaita mimba yemwana wangu ndaita mimba iyaya manje iine mwedzi 1 mama ndobva vakabva vauya mama gore negore vanotouya amwene vakwewo saka mama ndobva vakabva vaya ndobvawanika ndine mimba saka vanga vasinganyatsi kuzvinzwisisa kuti ndine mimba here kana kuti ndobva vatanga kutuka ngomwa uri kupedza chikafu chemwana wangu panapa vaiti kana kuti vakandituka vese aindituka vese nabayo vaya vandikudzira ndaingochema ndonyarara ndobva baba iyo vaya ndobva ndobva tagara mama ndobva vakabva baba iyo ndobva vakabva vati chinda kumba unogara kumusha mama pari kutoenda kumusha chete unoenda navo apa taigara muhani room tese namama saka mama vaigona kungotaura zvimwe zvinhu zvinonyadzisa kudai vabva vati uyu mukadzi wako yanondigwadzirwa nekuti tiri muhani room saka anenge achida kuvata newo saka ndosaka achindimuvenga ndabva saka ndaingonyarara baba ivo vatotanga vatondituka vatoti manje inini handingambodzinga mai vangu nekuti iye anozoti anoda inini handine ina zvese izvozvo imunotogara zvamunoda pano ndobva vakabva vati ndakagara kuda ndobva vambotanga kudanana neumwe musikana uye ndobva vadanana naye kukirawa vakati vachitaura naye kukirawa vachifunga kuti ina handizvinzwa asi ndaizvinzwa vachibva kukirawa kuya ndobva vakabva vadzoka mama vanga vatobika sadza sikaenda ndaenda kumvura ndobva ndadzoka mama vabika sadza vanongosvika ndobva ndagara panze ndichinzwa zvaitaurwa zviri kukirawa musikana waye vakazomutora here kuti achiita mudzimai wavo havana ndobva vabva vati vabva kukirawo kuya musikana iyena vatosvika mvati madzimai ndipe chibhotoro chekuisa muteuro wangu ndikati handina chigubhu ini chekuisa muteuro ndobva atoti wosvika ndipewo chimucheka chewaiti ndikati handina nyoni handatobatikana ivo ndobva vakabva vauya zvikanzi nai mai adya sadzero zvikanzi haana aramba zvikanzi kurumidza kudya sadza ndokurova izvozvi uda uramba kudya sadza kuti zvaita sei ndikati mungandirovera zvemunhu wamamuchitaura naye ukirawo svika ndine munhu wanditaura naye kuti chena munhu wandambotaura naye svika mama vanobva vatayakira zvikanzi hapana kana munhu wambotaura naye ivo namai ukama hwake madzibaba aro namai hwakamira sei kana uchiona ivo wamai nemwana vanorarama sei zvaunoona kuti iwo zvinzvi ndamai nemwana kana kuti pane zvinoitika pakati pavo zvinoshamisa zvakamira sei zvandisingatonzwisisa zvakawanda nekuti dzimwe nguva takarara mumba macho vagona kutorara vasina hembe amai vogona kurara kana nepitcot yoga voti ndotsva zikuna kwacheche hakotopisa saka ndotsva chero vakarwara vanogona kutaura kuti pakati pangu panorwadza vachitotaura panonyadzisira vanzi haendi kutemera nyora kutemerwa nyora kutemerwa nyora namadzibaba aro namadzibaba aro nemwana wavo kana achitaura zvakafanira kuti panonyadzisa kutaura nezvesikaridzo mwana madzibaba aro vanotemera amai vavo nyora patsika rudzi vanotovatemera padhuze nepapo chero vatemera voti hazvina kana basa saka mama patogara voti hazvina kana basa mwana wangu charo ndikatonzwa pakati ndotomuudza handina pano pandisingakwanise kumuudza nekuti mwana wangu mupostori kwaJohani Masoko nyaya yenyora inouya sei papa handizoziva vanosanganisa zvese chivanhu nechipostori handingoona kuti ndozvavanongoiteni iwo unofungidzira kuti vanogona kunge vachiita zvakashata here vari amai nemwana kungofungidzirawo kwakoyo kuti mwana mukomana angasvika sei pakutemera vanenge vachitotemerwa nyora amai vanenge vakapfeka nhumbi dzemukati here vanogona kutobvisa pose vanoendwa nawo kukirawo ka vanobviserwa iko kana kuti vanogona kungotemandira nhamba mavanenge vachiita nyaya yavo varimo vanobviswa hembe kukirawa ikoko pane paine vanhu
Bane pasina unoenda 1 kukirawa. Saka vanomboenda amai nemwana kukirawa ikoko. Iwo wakazombotemerwawo here nyora nemurume wako kunze kwasekuru vaya vaikuuchika? Murume wangu akatonitemera, akanitemera pakati pemusoro, akanitemera apa neapa, akanitemera nepapa. Hatauri ndedze, anongoti ndoda kurapa. Abva anditemera apa neapa, ndobva anditemera nepamusana nemakumbo. Asi asingatauri ndedzei? Hatauri, anongoti ndiri kurapa ende futi handibvunzwe. Plus kana kuti zvinhu zvake anowanza hasha kudai. Saka chero zvanditomboita handitombofunzwe. Handina kana munhu anondikontrora. Ko nyama dzimwe dzatinonzwa nezvadzo idzi nyaya dzenyama dzinobikwa kumba kwenye dzimwe dzisingabikwe zvakamira sei? Vanogona kuti vanitora usiku handiti vanonitemera nyora kumaradzano. Vapedza voti kumaradzano panzira. Pakati peusiku kana kuma12 voti uyu mutoro uyu geza. Mushonga, une mutoro nemushonga. Baketi voti geza, ndogeza munhu mushonga we ndageza vanitemera futi nyora ipapo. Vanitemera. Tabva ikoko vosvika votora. Unenge wakapfeka here paunenge vachikutemera nyora idzodzo? Ndisina kupfeka. Pamaradzano dzenzira ipapo? Apa una kuudzwa kuti ndezvei zvatiri kuzviitira? Ndobva tadzoka kumba, vobva vatora midzi yavo yavanenge vainayo, vobva vaigocha muchoto, zvonzi wogocha uyu nenyama yembudzi yogochwa, zvonzi gocha, zvonzi unoruma mushonga uyu apa une uchivava nenyama isina munyu, zvonzi wotora nyama iyi woruma, wotora mushonga uyu woruma, wotsenga womedza. Wodya. Ndobva ndoita zvinhu zviya. Apa ukaita kakunonoka kudai vanogona kurova. Kuti zvonzi vari kuti hausi kunzwa handiri kutaura. Kuti ukaita kunge usina kunyanzwa kunzwa vanorova. Ndopedza kana dzimwe nguva vanogona kunditora kana kuma12 dzeusiku vaenda neni kurwise kumvura. Vosvika ikoko vondinyika mumvura. Kundinyika zvekundinyika zviya. Ndobva ndati ndiri kuzarirwa. Vobva vandirova, vobva vati kuzarirwa kuti chii? Ndofana kutokunyika apa unenge uri usiku chaiwo. Saka musi vakandinyika uri usiku kudaro. Ndobva ndatoona chinhu chaifamba mumvura. Chakaita kunge munhu, kunge chii, asi chaifamba chiri mumvura. Chitobva nechekumusoro ndakachitarisa. Vachasvika patiri vachanyangarika. Ndikati ndine chandiri kuona, svika chauri kuona nechekuita sei? Apa vandirova, vandinyika mumvura muya. Ndobva tabva kuya. Apa kune makuva. Kunototyisa murwizi save. Tobva ikoko usiku todzokera kumba. Tosvika topinda mumba. Togona kutovata. Asi nguva zhinji havavati nini. Vanogona kungoti tamba neni nemuromo. Votobudisa, vobva vatorara. Vorara vewe. Zvokuti vanenge vachikuti idya nhengo yavo? Yavo nemuromo. Asi havazoita bonde newe? Ndoita nemuromo uya. Vobva vatorara. Vakapedzisira kuita bonde newe rini? Pane nguva yakareba zvakadii? Kuti ndingataura nguva yacho. Zvazviri kuitika mazuva ese here zvekuti vanongoti dya nhengo kana kuti vakapedzisira kuita bonde newe kare vakungoti chingodya nhengo chete? Vanogona kutanga vandirova kana kutanga vanditsamwisa. Ndotsamwa kana vachida kurara nini. Vorara nini vakatsamwa. Plus izvezvi pane pamashure apo nditaitambura vandambotora munin'ina wangu. Ndobva ndati ndigare nemunin'ina wangu. Ndigara ndobva tamutumira mari mbva auya munin'ina wangu. Auya munin'ina wangu ndobva tagara naye mazuva mashoma. Bva kumuratidza mavhidhiyo aya mapona aya. Usiku ndigona kutoti ndorara. Bva kuti maino yaitiwa mavhidhiyo. Munin'ina wangu ane makore mangani munin'ina wako? Ndo 2007. Alright. Ndobva voona mavhidhiyo aya. Ndobva ndati mavhidhiyo rudzi yekuva muri kumboona. Bva zvaya ndibvunzwe. Unondibvunza nemavhidhiyo, kune mamwe mavhidhiyo vandozodongora. Ndikati shuwa ndo mavhidhiyo muri kuti yaitiwa mavhidhiyo akadai so. Ndobva munin'ina wangu ya ndobva atobvapo ndobva akwira pamubhedha nekuti ndairara naye pamubhedha. Ivo vairara pasi. Saka umwe musi ndakazopepuka. Goza vanoziva ndikarara manheru. Ndotopepuka kwachena manheru andipepuke. Saka musi wena ngopepuka wawo uchitori manheru. Kwai naye. Ndobva ndamuka.
ndobva ndabata pamubhedha dai ndakapepuka hana yangu ichirova ndobva ndobva pane mwana wangu chete munin'ina wangu hapana zido rakavharwa apa musoro wanga ndidzima light da kuchachisa foni yangu saka ndakabva ndangobatanidza light abva ndabagidza light ndobva ndatotarisa pasi ndobva ndaona vakarara nemunin'ina wangu handinambokwanisa kuvabvunza ndangodzika pamubhedha ndobva ndatozarura dho ndobva ndabuda panze ndobva ndanogara pahuni dzaive panze asi kwainayo munin'ina wangu enopa akabva atora foni yangu neyavo mva abuda achimanya ivo ndobva vatouya paya ndobva kuti konugotsamwa chii chaona pinda mba wakatsamwei ndikati andinambotsamwa ine handina kana chandaona ndobva vati tanga kudzingira munin'ina wangu yamba vadzoka naye ndobva ndakabva ndangoti kureva kuti vakabata munin'ina wako futi ndobva vakamubata Chibharo futi ndobva vadzoka munin'ina wangu vakutoputsa mabhaketi ndikati usandiputsira mabhaketi handina kana chandambotaura pamusoro pezvese zvemamuchiita saka mabhaketi angu siyana nawo wakaona kari munhu zvikanzi haufaniri kutombomutaurira zvese zvauri kutaura iwe wakangouyawo wani pano saka ichingamutadzisa kuya pana pachi vatanga kupopota ndobva vakuda kundirova kupopota ndobva ndatonyarana ndobva tatorara ndobva kusvika kwaedza paya ndobva vatoti uyu munin'ina wenyu atove mukadzi wangu wanda kutogara naye nonga vakagara naye mwana uya gore vachitomuita mukadzi vachitoita bonde saka taingoradzikwa muhani room saka takatorana muhani room voti bvisai mese hembe vovata naye vovata nini vane vachichinjanisa kuti vakati vate neuyu vata neuyu saka ndaingori munhu uya kuti aidhivaita ukangostaura chete unofa zvekudyiswa zvamaimboitwa zvekudyiswa nhengo vanga vachiri kuzviita here munin'ina wako apo mese vakadzi vaviri murume umwe chete vaikutopota vachizviita vaiita sei vaitoti itani muromo vachireva inini saka takagara panguva imwe chete yavari kurara futi nemunin'ina wako woisa nhengo yako munhengo yemwanasikana wemunin'ina wako woburitsawo zvokuti iwe idya vasina kugeza vasina tobva takagara unga gore rese because waiti ukangozvitaura chete unouraya ndokuuraya ko munin'ina wako wakambogara wana nguva yekutaura naye muri tu here kuti uri kuzvifambisa sei nemurume wangu ndakamuudzaka asi kuti ivo vaizoti manje vangona kuti kana kuti ndoti amaini ndafunga kuti vadzokera kumusha voti hazviiti ndinouraya ndogona kutomuuraya kana kuti saka indofanira kutogara nemese muri two ende futi vana vangu vashoma stereki saka ndoda kuti ndiite vana vakawanda okay kune vamwe vanhu vekumasoko vanovashandira sei vanenge vaita zvekutemera nyora here kana kuti vanongoita zvekuprofit vanovashandira nditi vakashandira voti woda kutemwa nyora vakati woda kutemwa nyora vachibviswa hembe vanhu vanoenda 1 vachitemerwa nyora dziya vari vanhukadzi here kana kuti varume vakadzi vese nevarume vasina kupfeka vakadzi vacho havambokomburenawo here kana hapana kana ambotaurawo nemurume wavo kuti nhai zvatiri kuitwa nemise mudzimai wamadzibaba aro nekuti nhaimi murume wenyu anotidaiwo hapana nombokomulena because vanoti ndo marapiro angu ende ndikatoona ndakurapa kudai hapana mhepo ichadzoka pauri ndozvandotoita ndo marapiro angu saka munhu vakamuprofita akaita saanoramba vanongonotosumudza chimwe chinhu obva vati ndokutema hapana kumbonyorwa chikwangwani pano chekuti ndoshandira vanhu havade kuti munhu abvunzisise kana kuti anatsonzwisisa utsananguro dzake dziri kufamba sei vanochichidzira unongonombobvunzabvunza pati ukazoda uramba uchiinda manje uchiita seusinganzisi amba chitosumuka pano chitobva havana vamwe vanhu vatendi vavakatomborova here vanga vasati varova because vanhu vaingozosumuka vachienda asi kumasowe kana kuti ukabuda dhimoni vanorova dhimoni racho vanotorova netsvimbo voti handidi zvekujairirwa rega timbotaura naamai amai tonzwa nyaya yekushungurudzwa kwemwana wenyu zvamunonzwisisa maererano nekushungurudzika kwemwana wenyu ndezvipi zvaakakutsanangurirai zvimwe anogona kutadza kutsanangurira zvese asi imi mune maripotsi akati wande akakuudzai handiti zvakamira sei ndinotenda nemukana wamandipa Mukoma Silvester mwanasikana wangu uyu pandakatanga kutaura naye parunhare ari kuchipinge
aingotaura achingoti mama ndiri kushungurudzwa ndinoshuvira kuti ndino ndasvika pamuri. Asi nenguva pfupi sevanhu takazotanga kumhanya pamwe chete nababa ndichingoti baba onai mwana ari kuti ari kushungurudzika. Ngatimbodzikirai pekutanga. Akaenda sei kumurume aine 13 years imimi vabereki muripo? Chakaita kuti mwana uyu aende kumurume senhoroondo yamanzwa achitaura pakutanga, mwana uyu haana kukura achirerwa neni, akakura achirerwa naambuya amai vamai vake, sokuti ini ndiri step mother vake. Alright. Saka mwana uyu akurira kumusha kwamai vake, nhoroondo yatanga kutsanangura yamama akateerera ndo mararamiro akaita, sokuti handina chandaiziva. Uye murume wangu haana kunge anditsanangurira kuti kune mwana akaita seiyeyo. Saka inini mwana uyu ndakatanga kuzomuziva gore rapera, ndo pandakatanga kuziva kuti kune mwana akatoroorwa atova nemwana wake. Saka pandakatanga kuziva kuti kune mwana, ndakatanga kuti imimi baba sokuti muri kuziva kuti kune mwana uye mama kanyarara makandivanzira, ndokumbirawo mutsvage phone number. Baba wakaenda kumusha vakanotaurana namai vemwana vakapiwa phone number. Namba ndadzipiwa ndakatanga kumufonera mwana uyu. Akatoti ko ndimani komandifonera, ndikati ndini mai vako mai Matumba, mudzimai wababa wako. Akaradza kufara pandakataura naye, akaradza chido chaizvo kuti anoda kukurukura neni, asi aingondidzidzisa kuti mama ndine matambudziko, ndafara ndakuwanai. Saka chaiva chishuviro changu chokuti deno mwana uyu ndagona kuonana naye atsanangure matambudziko ari kungoti ndine matambudziko, nokuti mukanonoka kundiona muchangozonzwa kuti ndakafa nokuti ndakufungidzira kufa. Saka ndakabva ndatora mwana wangu, ndine mwana wangu panguva iyoyo musikana wangu anga ine 15 years. Ndichibva ndatoti iwe zvatanzwa kuti kuna sisi wako ari kuChipinge, ndiri kufungidzira kuti deno wasvika, nokuti ipapo mazuva ayo anga akufona ane pressure yekuti mama ndakufunga kufa nekuti murume wangu akarepa munin'ina wangu. Nyaya yakaenda kupolisi, sofa akatiza akatenda kuSouth Africa murume. Saka ndiri ndega pamba, akasiya angondiudza kuti ndiripo ndisipo ndinenge ndichikuona, usare ugare pano. Saka ndakabva ndaendesa mwana wangu musikana achibva anogara naye. Pamazuva mashoma vakangogara iwawo, mwanasikana wangu akabva atongoroorwa kuChipinge ikoko. Saka uyo akabva andifonera achiti mama, mwana zvauya kunoku asi mwana aroorwa, ndaitira kuti inini kunoku ndiri ndega ndiri kushungurudzwa, saka musagumbuka, mwana ndadi zvangu, mwana ndatomuendesa kumurume. Ndichibva ndati alright, ndozonzwa uye ndichazofona kwakaenda kwachona mundipa phone number. Saka iye manje panguva iyoyo murume uya uyu takazenge takutaura naye ari kuSouth Africa, uye ataura matambudziko ari kuwana pamba, achiti pamba sezvo ndandega zvefuti mainini varoro iko zvino izvi pane vanhu vari kuuya vachindinokera dhoo, saka ndiri kutya ndoita sei. Ndopatakaudza mukwasha tikati tokumbirawo kuti mwana amboya kwatiri timboonana naye. Ndopakatitaurira kuti hazvigoni, nokuti imi baba imi mwana uyu paakakura hamuna kumbomuchengeta. Ini vandinoziva ndimbuya vake, ndakamutora achitambura achiumba hari nambuya vake, ndo zvandinomuziva achiita. Saka indokwanisa kukuuraya kana ukati mwana iye asvike pauri, achiudza baba vemwana. So baba vemwana vakambotinetsanei pafoni pamashoko, akaramba achingotaura nyaya imwe chete achingoti inini baba, kana mukatongoita mistake yekuti mwana wenyu asvika pamuri ndiri kukuurayai, achibva atobloka namba dzedu. Saka akazobva kuSouth Africa kuyoko achibva asvikotora uyu pamba pavo pavaigara pamusha wakavaka munin'ina uya wake wakabatwa Chibharo ane nyaya yakaenda kumapurisa ari kupi anga akupi panguva iyo? Munin'ina uyu pakatiza banguru achienda kuSouth Africa paakambotisarei neMukoma, akazowanawo munhu akangomuti ndokuda. Saka akatongobvuma nesituation yake, achibva atongoenda nemurume. Saka banguru akabva aita simba rekuchidzoka manje, nokuti uyo anga akaripota nyaya yake yerepo anga aenda kumurume. Saka adzoka akazotora mudzimai wake achibva wabva pamba pavanogara kunonzi kwaVheneka kuChipinge, vachibva vanogara kwachecheche muGrowth Point. Saka vachiroja ikokoko, sezvo nhamba dzedu dzanga dzabhlokwa, tatakushaya kuti mwana uya kuti tizive kuti ari kurarama sei, tomubata sei, nhamba dzasina padzichapinda. So takabva tangonyarirawo takadaro. Ini semunhu anorarama ndichishanyira mumatare ndo pakatanga kutora nyaya yekunzi kune mwana ari kutambudzika, asi mwana mufanira kuti auye. Saka iniwo semunhu anga ane matambudziko ndakazotsikira kudarira sekuru mofu.
zara sekuru dengu saka ndatsikira kudare rasekuru dengu vakaitsanangura futi nyaya iyi yemwana uyu vachiti kune mwana ari kutambura zvaida kuti mwana waidena anga akwanisa kusvika pamurimi mamubatsiridza saka nenheuro dzasekuru dengu dzakatibatsiridza kuti mwana wedu azokwanisa kusesekedzwa kuti asvike zvokuti achibva ikoko akatobva achitiza hana kuoneka pamurume akabva achitiza nokuti murume anga aine mumwe mukadzi wanga atora futi anga ari murapwa wake saka takangoerekana takutoshamisika tichiona akutongofona kutoti baba namai ndiri komusandirasa ndaane foni asi ndiri kutambudzika saka ndakabva ndatongopindura ndichitongoti kana uchikwanisa kuira akati handina mari ndichibva ndati dzimwe nyaya dzaanotaura alright dzimwe nyaya dzaanotaura dzaakasangana nadzo mwanasikana wenyu ari pamurume uyu dzaasina kutaura pane zvaataura ndedzekuti chii nyaya pamatsananguriro ake kana achitsanangura pane pamwe pandasokunoti dzimwe nguva anoti kanganwei chero nyaya inenge yakadzikadzika fanike yakafanana sokuti paitsanangura nyaya yekuti ndinoendeswa kurukova usiku aitaura kuti anotorwa iye nemukadzi wakarorerwa navamwene voenda kuna Save asi manyikirwo aari kuitwa mumvura aiti ndinotsimbirirwa mumvura zvenguva refu zvinoita kuti pakuzoti pandinopikinuka mumvura maya ndoita zvokurwisa saka murume anotanga kundirova kuti usabude pasi pemvura ndiri kuziva zvandiri kuita sei ndiri kuziva zvandiri kuita uye nyaya dzokuzoti anomutswa achienda usiku kunotemerwa nyora pakati penzira ozoya ugocherwa nyama yaanenge ichinzi ndeyembudzi ine mushonga achidya uye kana tichiita bonde futi nemukadzi wakarorerwa iye zvinezvi ari kuti hanzi tinonzi kumurai hembe tese kana takumurai hembe hanzi tinorariswa pasi anopinza zvigunwe zvake kunhengo dzevakadzi nguva imwe chete iye ari pakati hanzi kana apedza kudaro anorara nemukadzi mudiki asi paanenge achirara nemukadzi mudiki anoti uyu ndipe gumbo rako rise pazasi pedu kuti tiwane chinotsigira saka anorara nemumwe mukadzi uyu akaisiswa gumbo rake pasi saka hanzi kana zvidaro hanzi ndinorwadziwa maningi vanhu hanzi paanenge achiita bonde riyera kudaro hanzi anozoti bvisa gumbo pandinongobvisa gumbo anouya kwandiri oisa nhengo yake mumuromo achiburitsa mune mumwe mukadzi uyu oisa muromo mapolaiti handiti hanzi saka ndo maanokuturira urume hwake mumuromo iye anoti kuti arare neni zvakanaka zvokuti ari kuda bonde neni anofanira kutanga andirova ndokuti akwanise kuita bonde naye bonde rakanaka kana riri rakanaka anofanira kutanga arohwa ozoita chibonde naye ndo nyaya dzimwe dzainditsanangurira ine dzokuti zvimwe zvachona ndakazotaurira baba wachona ndatova nawo ndega kuti ndoma upenyu huri kurarama mwana iye anga asingadi kutodzitaura kunyatsodzitsanangura zvakanaka saka chakada kuti azoita simba rekutsanangura nyaya idzi manje inyaya yekuti pandakaenda naye kudare kwasekuru denguku sekuru vakutanga kunodzibata nyaya idzi vakutanga kudzibvunza aitya kutaura so vakatomusimbisa kuti muzukuru taura nokuti watotsikira mudare mangu nyaya dzako ndiri kudziona ndiri kudziziva ndoda kunzwa uchapupu hwomuromo wako iwewo kuti ichokwadi here kuti ndo zvauri kurarama ndopa akazosimbakira sei kutsanangura zvokuti kana kwandiri ndopa ikwanisa kuzotaura dzimwe nyaya dzakadzikadzika idzi kuti ndo zvaari kurarama regaiti vateereri regai tiverenge makoments zvishoma shoma tabva ipapo tatora mafemo tobva taunza tateguru dengu vanova tateguru vandambotsanangura pekutanga kuti vari kubata matare anoshamisa vachinunura mhuri dzakawanda dziri kusangana nematambudziko regai tione iye zvinezvi panani apa Pelagia ndiwe unoya regular participator paprogram ino yazvana Pelagia mukora satanic chaiyo so said aripiko munhu akadai uyu Melody kupara uri kuonawo zvekare iwe uri pano paSlyMedia TV Pelagia ane statement yanga garanyura murume uyu ngaasungwe please ngaadzorere kurarama kwevanhu anoda kuendeswa mujeri ogara ndopfungwa dzako uya akatora mwana uyu ari mwana mudiki aine 13 years tambudzai matara but iwewe ndimbokubvunza ko why wakanotora munin'ina wako kuti auye pauri pauri kushungurudzwa ipapo zvewanga wapindura kuti kudisei wakanotora munin'ina wako polite aitambura
aitambura ari kumba wangofunga kuti ndokuti awanawo chekudya wachigara newe handiti ndinemba wapindurwa watambudzayi handitika washushikanawo zvekare nenyaya yekuti anoti kune mudzimai wake uri handadzi yangu iwe vachirara mu1 room iwo ndo mairara zvekare naamai vake pelaji anotaipa haikona zvekutamba zvikanzi kuchivhu kumusha kwangu kunonzi kwahokonya zvakaoma zvimaprofita zvenhema hutsinye so zvakaoma veduwe tinotenda nekuona kwamuri kuita Petra Tendai. Thank you so much for watching on Sly Media TV. We are going to take a short commercial break, and then when we come back we are also going to have a chance to speak to Sekuru. Tinotaura na Sekuru Ndudzo nekudaro ipapo tichambomisa mwanasikana tombotaura na tsosara na mai yai nyaya yevanhu vakuru totaura na tateguru tunzwa kuti kwavari kubva vari kubatsirwa sei mudare nenyaya iyi. We take a short commercial break. For our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063. Tiri pachirongwa ngatidzifambire matiri kukurukura nemwanasikana aishungurudzwa namadzibaba vanova murume wake vaimuonesa ndondo uye vakabata Chibharo munin'ina wake iwo vakamutora aine 13 years. Mwanasikana anonzi Polite vane mwana mumwe chete akazotsvagwa na stepmother vake amainini ana kukura nababa mushure mekunge auyawo vakazotanga kuona kuti angabatsirwe sei vakapedzisira vasvika kumatare kwatateguru Dengu. Tateguru Dengu vari pano muchandiregera nofunga ndamboenda mboti Ndudzo ana sekuru vawanda pano paSly Media tina sekuru vasvika kuma15 saka amenoti sei ndasvikawo ipapo ayo vakambouyawo futi muno mustudio nofunga munozviziva ava nditateguru Mofu Dengu. Tinokuchingamidzai muchirongwa. Totaura makaisa muromo pamicrophone ndonhekwe yedu yekunoku iyo. Tinofara mukanya makadiwa zvinyo. Aiwa tinofara kwakadii kunobviwa. Kunobviwa kuchiri kwakanaka. Tinotenda. Vateereri tateguru ndo vatambotaura kuti pamatare atakambosvika kwavo vakabatsira mhuri dzakawanda dzakasiyana siyana. Ndambokupai chidimbu chemwanasikana uye akanga atorwa nembinga achibva azoiswa sim card aiswa sim card akazenge akupedzisira zvaakushungurudzwa mukati muupenyu hwake. Vakarapa futi vana vaipenga vaipenga nekuba vari mazera madiki ma12 years nema10 years vachiba zvekuba zviya zvakanyaya yakanetsa nekudaro vane mabasa akawanda avakaita. Rimwe basa rinouya mupfungwa dzenyu remunhu wamakabatsira pamwe handisina kusangana naye inini mukati meupenyu hwenyu tateguru ndiani akanga achirwara nei? Tinotenda kune zvekare mwanasikana akauya pachivhitivhiti vainge vachigara kuwadzana kana ndisingakanganisi. Baba vakashayikirwa nemudzimai wavo ndo vachigara nemwana iyeyoyo tikamubatsira nazvino vana chipupu chavainacho. Asi shuviro dzimwe dzenguva ndezvekufambisa kuti dai vanga vakuendera zvekare mukati mematare vazvipupurirayo voga pachezvavo
tinotenda ndavarangarire mwana waye airwa nevanhu vakuru mwanasikana waye aitisa kuchikoro. Wenzwiro kutaura kuti ukatadza kuba ndinouraya baba wako. Tinotenda. Vateereri vanobva varangarira, aiwa tinotenda. Nyaya yapinda mudare renyu nyaya yapolite. Mwana arusangana nematambudziko. Nyora dzaitemerwa idzi mudare dziri kudzinyora dzei? Ya, pamusoro iyi tinobvunza mibvunzo. Pamusoro iyi vana veZimbabwe rega titaure tichidaro tiripo pamhepo tina Mukoma Silvester Tafumane vari ndiwo mukanya. Ndinongozoziteera zvangu pazvivhitivhiti zvanenge vachikurukura natateguru dengu kureva kuti yosekuru mhofu tateguru vanopotera pandiri ndichingonzwa kuti mukanya aiwa ndafara chose kuwanika ndiri pano ndichikurukura navo pamba pavo tikati chegedza tivatsikire. Nhaurwa iripo yamuri kunzwa hama vateereri mhuri yeZimbabwe inhau yemusikana anoitwa iye Polite akatanga kutsvagwa nevabereki dzamara tateguruwo vachiuya mukati mematare vachitsanangurirwa aiwa mwana anouya regedza tibatsiridzane. Vakabatsiridzana mwana akauya kubva kumurume kwaakanga ari. Zvino tateguru vochikurukura naye ndakazonge ndakuchitsanangurirwa kuti nhau dzabuda apa inhau dzaPolite. Mwana iyeyo wamuri kuona ari ndiye mwana wangu kureva kuti mai nababa vakanga varipo musi wacho naiwowo mazuva maviri adarika. Ndokwakuchibva ndatsanangurirwa kuti pane nhau dziripo dzemararamiro ari kuita pakunoti kana tiri vanhu isu tinoti tinoita zvokurapa kana kuti tinobatsira kana kuti tichiteera gwara rechinamato mukanya. Ndinowanzotarisira kuti ngatiite zvine hunhu, hanzi tsika neunhu nemagariro. Zvinhu izvozvo tikazvidaro gwara redu rinomira zvakadii. Chinonyanya kukadzisa tikamboti kumwe kwese kungave kuri nani, chinokadzisa kuti madzimai maviri mose bvisai nguo dzenyu ndiite nemibonde. Madzimai ako pakuita bonde kwauri kuita nawo wozonotiwe tsvina yako ndoyauri kuenda kunoisa mune umwe mukadzi. Asi chekutanga tisati taenda pakunoti wakuzonesa tsvina pane umwe mukadzi kuti chishandisa muromo wako, idzo nzvimbo dzakasikwa dziripo kuti idzi ndodzofanira kuti dzidaro. Uchitarisira kuti kungorara nemadzimai maviri muimba imwe chete kuchita nawo bonde zvinhu zvinokadzisa mukanya. Tikatodaro tatorasa gwara ratiri kufamba naro. Kana riri barika unofanira kuti mune mumwe mukadzi anovakirwa imba yake ngaende kumba kwake. Tisangane pakudya kana chiti tiri kudya bika iko kana kuti aiwa nhasi unochitibika makubika muri pamwe chete vari voga vari kuwirirana vakadzi. Ndinoona kuti nhaurwayo inotifambisira gwara redu. Handisi kushora kuchinamato chete kana nyange kwatiri isusu zviri kuitika zvinhu zvipi zvinhu izvo zviri kuitika izvozvo. Saka ndo zvatiri kuramba izvozvo kuti mhepo kana ichinge yakauya kana kuti mweya mutsvene uchinge wakauya. Mweya mutsvene ndorero ratoti gombwe riya riya Mukoma nengeni Tapumane ndo ravari kushandisa maprofita. Saka ngatichiti isusu iro gombwe racho rinorevedzawo kwatiri isusu kuchivanhu. Nairo gombwe racho ndo rikurovedza kumaprofita. Asi tiri kuda maprofita kana kuti madzitateguru echokwadi anouya ori inyatso kugadzirisa Zimbabwe redu rinyatsomira zvakadii nyatsomira zvakanaka. Takatarisa nenyaya yemwanasikana uyu mataura kushungurudzika zvishuwa kwaanga achiitwa achidyiswa nhengo yakasviba ine tsvina yabva kune mumwe mukadzi. Mudare rasekuru saizvozvi ratateguru dengu ari kubatsirwa sei mwanasikana? Ndinotarisa pakuona mazuva maviri matatu ndichimuona inini panyama. Pfungwa dzakadzisina kudzikama. Pokutoti pandakazosvika kuzomubvunza ndiri panyama kuti ko chii chiri kuitika zvakanzi ndiri kutongonzwa inzwi kana nyange ndichiriko kumurume rokungoti tiza uchitiza uchiende pa handisi kuziva kuti ndiri kunzi tiza uchienda kupi kana iko kuno chaivo pfungwa dzangu hadzina kudzikama. Saka pamazuva maviri matatu ende ndatofara pakukurukura chaipo handisina tarisiro yokuti munhu anga azonosvika pakukurukura makurukuriro aita. Saka ndiri kuedza kuona kuti pakubatsirwa kwake zvinhu zvake zviri kumira zvakanaka. Ndisingakanga mwe ndoita kuenda kudzoserai mashure ukasha hunonyanyowanika wemashoko okutegedza ndidai mune mubvunzo wamabvunzo kuti ko idzonyora idzi dzaimborevei dzinodudzirei maita zvakanaka. Paripo ipapo panyora idzidzi chinhu chakatika hatina kumuti bvisa hembe kana kuti regedza tione zviri pameso pako. Inhaurwa yakabuda mukati medare. Ndokubva paakanga achida kubatsirwa nayo musoro achiti musoro ndiri kunzwa dzungura ndiri kunzwa. Ndo patakabva tanzwawo kuti kune zviriko kuseri kupi
kuseruku ndokwakuchiudza mai tikati aiwa mai ndimi muridzi wechi wemwana titarisirewo mwana wenyu kupi kana iwe mai nyoradzi vanga wasati wadziziva ndopavakatanga uchiziva takuchitizomubvunza akati azvo chokwadi nyora ndaitemererwa pakati peusiku ndodyiswawo nyama yandisiri kuziva kuti maradzano dzenzira ndisina kupfeka nemunhu wechipostori tomboti mudzimai handitika asi iro rinokadzisa raamai iro kuti mai nyakukubereka ndowaunoti aiwa sunura mbatya ndikuite se ndikurapei amai ndiri kuonei chandiri kuona kana iwo mai ndochitarisa kuti izvi zvinokadzisa kune rimwe dare Mukoma Silvester riripo ndichapatidzokei papa panhau yekutemerwa kwenyora ringazopotseka renhaurwa remwanasikana hanzvadzi yamadzibaba ava vanorarama vari pamba ipapo akaita pamuviri aita pamuviri aripo ndokwakuchisununguka nzira dzaifanira kuti dzibude nemwana dzakaita diki ndokwakuchitsemukira kuyakuya handitika chireva kuti pakusununguka pape mwana kuratidza kuti akura nzira yamai yaita diki asi mwana komana uyu madzibaba uyu akaita mukana madzibaba arona vakaita mukana wekuchiti kumwanasikana uya uya ndikusone iri hanzvadzi yake buda ndibude uya ndikusone akatosoniwa izvozvo aiwa vari kurarama inhau iyi yatisiri kunzwa kubva kuna Polite asi kuti nhau yakabuda mudare iye Polite achizoibvunza achizoidairira kuti ichokwadi ndo zvinhu zvakadi zvavanoita kuna mai haana nyadzi kumwanzvadzi yake haana nyadzi kuvakadzi vake saka tichizviona panhaurwa iripo tichidzoka panhau yenyoradzi yadzi inyoradzi kutoti mwana uyo arege kufunga nezveumwe munhu kunze kuti ndine hama yandiinayo panapa ndakutogara zvafanana nokutoti tikadzoka kudisa kutoti urombwa kushandisa munhu kokuti imimi Mukoma Silvester kana nyangwe pakati peusiku chaipo adzimai enyu munawo mumba mbochikuti ndonguva yekufara takuti chitoya kuno kuizvozvi toti uyakuno saka ndonzira idzodzo kuti mwana uyu akanga akunoitwa chirei munhu anongodhonzwa bhadhe unoita zvaunoda naro asi ndorisunga ndoridi ndonhaurwa iripo pamusoro pemwanasikana ari mukati medare watadaro kuti tikuendera naye kupi iko kuno tikachiti idzi nhau idzi iye akachingotiwo pamwe chete naamai nababa vakati aiwa nyaya dzidai dzanzaita kuti dziite sei dzizivikanwa kuti ndozviri kuitika munhu atori musungwa kanokuti akambotiza imwe mhosva yekubata Chibharo Munin'ina waPolite tine nhaurwa dzinotikadzisa isusu vabatsiri venyika kana takuti vabatsiri venyika pandiri pano ndinorevera kuti ndiri mupurisa naika zvandiri mupurisa ndinofanira kunge ndichitevera nyaya yangu kusvika yadii kwayaperera kumagumo kwayo nai ndo nhau dziripo dzokutoti munhu akadzoka akatiza adzoka nyaya yake haina kuchitariswa nezvayo kuti kokumberi paye pamashure paakabva paye nhasi unoti apapi kureva kuti yakatongohenga yapapi kana kuti ndo yamishonga yamanje anenge achitemerera zvaanoita muZimbabwe zvinonzi mhosva irove inofunga vanhu vari kuzvinzwa regai nimboenda kuna amai Matumba ndizvo andika imi chishuwiro chenyu imi kana kuti hatimbotangai ndisandotanga chishuwiro zvamakanzwa mudare ratateguru zvakakukadzikai ava vatiri kutaura nehomwe imi maitaura natateguru vakapoterwa zvimwe zvamakanzwa zvavasina kutaura ndezvekuti chii pane zvanga zvasarira vatozvitsanangura zvanga zvasiyiwa nemwana zvokuti akasona hanzvadzi yake zvanga zvatisarirei shuwiro yenyu pamwana yezvinezvi pakubatsirwa kwaari kuita ndeyekuti chii nini shuwiro yangu pamwana uyu ndiri kushuwira kuti deno arapwa akapora miko dzese dzakaiswa paari ndoshuwira kuti deno dzapera kuti adzokere kuti atange kuva munhu ari nomo nokuti ini ndichirarama naye asati atanga kutobatsirwa pamazuva mashoma akasvika ndatozviona kuti mwana uyu anoratidza kuti pane zviri kuitika asi zvaatanga kubatsirwa izvino zviri kutochinja kana iye anototaura kutoti zvandanga ndichitonzwa kutoti ndogona kuti chero ndakatogara ndotanga kutoona sekutoti pane munhu ndatova nerasta mumusoro tonzwa sekutoti ndiri kutodanwa ndoda tosumuka kutoenda ari kutotaura kuti zviri kudi zviri zvatodzikama kana kutotaura munhu akutokwanisa kuramba achitotaura kutoti nhasi vedu ve zvamunoona ndakadai nhasi zviri kudai achitotsanangura handiti munoona saka inini ndiri kushuwira kuti mwana wangu dena aita zvakanaka ndisati ndanzwa nyaya idzi kurema kwadzo ndaifungidzira kuti kana mukuroorwa matambudziko arimo
ekuti vanhu munongonetsana mumba. Saka ndaifungidzira kuti mukwasha wangu akasvika padhuze toonesana kuti aiwa ngaachengete mwana zvakanaka. Saka iye ndichizoramba ndichimubvunza saamai ndichimubvunzisa ndichiona kuti pakurapwa kwaari kuita njere dzake dziri kuvhurika. Iye ari kutsanangura achiti inini amai handichakwanisa kuti ndidzokere, nokuti kana mukangoti ndidzokere chete kumurume uyu kwakandidzosera zvaanga ambondiita izvi ndinorarama sei, kureva kuti kana mukandidzosera ndakasununguka kuzviuraya zvangu. Saka ndachiti kana akarapwa zvake handiti akaita zvakanaka zvikapera, shuru yangu ndekutoti deno kunyika yeZimbabwe kune vakasununguka uye vanodawo kundibatsira ndikutotsvaga basa. Kuti dena awana hake basa, kana arapwa anaka owana basa oshanda tobatsirana kuchichengeta mwana wainaye. Aiwa tiri kupanzwa. Regai tichipedzisa chirongwa tichienda kuna tateguru. Pane pfungwa here dzauya muchifanofunga kuti ndezvipi kwatiri kuenda nenyaya iyi muchitirondedzera. Regai ndimboverenga zvakare mamwe mameseji ari kutaurwa panapa. Pelagia mukora zvikanzi veduwe ngaaende mujere, handi satani chaiye. Pelagia anonyora zvikanzi shuwa nyaya dzakadai dzinoda kufumurwa please. Vemutemo tibatsirei nekubata murume uyu ane utsinye anofanira kugara muusungwa. Tinotenda zvikuru kwazvo. Precious nomutandazo chuma lawo yabona asazokuti usibona ungapi. Dokas mbewewe Luzani, kana muchibatsira zvechokwadi ngavandibatsirewo nekuti taneta madrama pasocial media. Asi kuti munobatsira zvechokwadi here? Ndidokas ari kubvunza. Tateguru ndo anobatsira. Tinongozonzwa kuti aiwa abatsirika. Handiti tinotenda. Zvikanzi tinotenda nenyaya dzakadai. Vangu ava avakodzere kugara muvanhu. Ufunga kuti madzibaba vangu ava avakodzere kuti vagare muvanhu ngavasungwe. Ndo vamwe vanhu vari kutiona vari panapa paSly Media. Isabel Campbell zvikanzi aitomushandisa paurombo hwake zvakaoma. Komborerwa yamai hazviitike nevakawanda zvamaita izvi. Isabel ari kutaura kwamuriwo amai kuti aiwa makaita basa zvikuru nekununurawo mwana uyu. Anzi hakuna mupostori anotemera nyora. Ndiye ari kutaura ndiShepherd Bokosha ndo nyaya ari kutaurawo iyoyi. Zvikanzi naDokas police get busy. Tambotaura kuti mhosva hairove. Taakuchipetera chirongwa iye zvinezvi sekuru. Nhaurwa yemwana uyu muchinzwa ichitaurwawo mudare renyu, muri kumubatsira sei? Ndinotenda. Mwana pakubatsira kuripo. Handisati ndazorora, handisati ndaneta nokuti kukumavambo. Mwana tiri kumubatsira. Sekurukura kuri kuita amai tiri pano vari kuedza kutaura kuti aiwa zvinhu zviri kudi zviri kushanduka. Maonero mazhinjisa inini wenyama ndinogona kuti zvinhu zviri kuita, asi ari kuseri kwangu ndiye anoona kuti zvinhu zviri kudi zviri kufamba. Saka chapupu chinobva kumubereki ndo chandinofara nacho. Kana kuti kunewe uri kurwara kuti pai musoro ndo waindirwadza nenguva dzakati iko zvinezvi wasiya nguva iyaya wakuchindirwadza zvakadai, ndinofara nazvo zvipi izvozvo. Saka ndo zviripo pamwana pakuti kumubatsira tiripo pagwara redu reZimbabwe rechivanhu tichimubatsira amai pakuda zvakati uyai titetese tiri pamwe chete. Saka mwana ndinovimba kuti ari kubatsirika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo mwana ari kubatsirika sokutaura kwaita amai Matumba. Regai tinzwe mashoko avo ekupedzisira kubva kuna amai tichivhara chirongwa chinechi. Amai, mashoko enyu ekupedzisira nemamwe amungataura kuna tateguru nepavasvika nekurapa mwana. Aiwa maite zvakanaka. Inini mashoko angu ekupedzisira ndinoti kuna sekuru muhofu. Handizivi kuti ndingavatenda nei, nokuti nechiyero chemwana masvikira akaita nepava havana kana musi umwe chete wavakandipa muripo. Nokuda kwekunzwa tsitsi vachiona chimiro chemwana vari kumubatsira pachena. Saka ndinopa kutenda zvikuru sei kuna sekuru muhofu nekunyika yeZimbabwe kuti handina kumboona kubatsira kwakadai. Kunyangwe ini pachangu indotova neuchapupu hwangu pamusoro pasekuru muhofu, nokuti ndini mumwe akanga achirwara ndikatenderera muzvipatara. Ndakaenda kuzvipatara ndikaniswa pamishina yose ndichiti ndikaiswa pamishina mapepa aibuda ari black. Asi pandakazosvika kuna sekuru muhofu vachinditsanangurira kuti dambudziko rako rawina roirika iri
pane zviri kuitika zvakadai nezvakadai zviri kuita kuti zvinhu zvako zvisafamba zvakanaka. Vakandibatsira kunyanyisa sei, ndine dambudziko rebreast cancer, asi mukatondiona handimuona ndiri mutano, ndiri kutotaura ndichitofara. Vari kutondibatsira mufunge. Handina kana nguva yandinorara kana kudii kana kuita sei, asi zvipatara zvakandikonewa. Ndakasvika kuzvipatara zvakawanda asi zvakanditadza. Handina kana piritsi randinomwa asi vari kundibatsira. Saka ndo zvakaita kuti ndive neshungu yekuti mwana wangu zvaasvika achiratidza madambudziko, regerai futi nditsikire naye kunani, kuna sekuru Mhofu. Saka aiwa, ndinotenda zvikuru kuna sekuru Mhofu kuti nemwoyo wavo wakapiwa. Ini ndinovatenda, handizivi kuti ndingavatenda nei. Ndinoti nyika yeZimbabwe ndibatsireiwo kunditendera kuna sekuru. Muri mudare reSly Media. Ndinotori nemufaro nokuti ndiri kubatsirika zvakanyanya. Pari kutendwa nyaya yekuti munobatsira gomarara ranga riri pamudzimai, zvichireva kuti nyaya yegomarara munoibatsira zvekare mudare renyuka imimi? Nyaya yegomarara inobatsirika zvakati tine imwe nhau dzamakambouya nadzo mukati medare dza trust. Harina zvari kuzengera nyatsomira mune zvakanaka nokuti atsanangurwa mukati medare kuti chimboenda kumusha kwako veukamande vakazenga vamutora. Saka nanhasi mai vacho vanongoti mirai kana adzoka tiri kudi tiri kuuya vateri vane vada kuziva kuti zvakazofamba sei. Saka ndo pane nhau yani yatrust, tichireva kuti trust zviduku zvatakamupa nerayiro yaakapiwa mukati medare ndo yaakazonosvika nayo mukati memusha. Mandapesera kunza kuti aenda kupi kukaranda. Mazuva mashoma mavhiki apfuura maviri ayo ndakanga ndambotsikira kudare kwandinoraramira ndiri kuMondoro, kwandogara ndichitaura kuti mukandishaya muno muguta munondiona kupi kuMondoro kuChibharo. Ndakanzwa kuti vakanga vachinditsvaka. Saka nemabereki vake namai vake saka vachibva vazozivisa kunzi sekuru Mhofu vadi vadzoka kubva ipapa vasati vatsikira. Tiripo panhau yekensa iri kutaurwa. Ndofunga manzwa kuti umwe neumwe trust akanga iri nhau yeruoko Mukoma takumane handitika. Vari kutaura nhau yebreast kureva kuti zamwiro handitika. Idzidzo rakanga ritoripo. Vakabatsirwa nanhasi uno havana kana piritsi ravari kushandisa. Vanhu vatosimba pavave sekupupura kwamuri kunzwa vari kudi vari kuita zvekare. Apo imwe nyaya ndandisina kunge ndatarisira kuti vachange vachipupura, asi ndinonzwa kufara nazvo kana vane kupupura kwavari kudi kwavari kuita. Ndo vacho varwere vacho vatechiti iye murwere ngaadzoke zvekare apupure. Ndo zviya zvimadhirama zviya zvamamuchambotaura zvekuti dhirama raitika dhirama iroro harina kudzoka kwarinozopupurwa. Nhasi noriri dhirama kuti ngatiuyei panapa nokuti paipai takaita dhirama mukanya munhu haabvumi, haatombobvumi, asi kuti zvine chapupu zviripo zvinotendwa zvakaita sezvipi zvaizvozvi. Tichakubatai muromo nekuda kwenguva yedu, nguva ndo dzadyana. Asi mhuri yeZimbabwe mainzwa nyaya, mwanasikana Polite ari kubatsirwa. Tateguru ndo nhamba dziri paskrini idzo dzaiswa paskrini dzokuti munokwanisa kunge muchiita se muchivabata muchitaura madzodzo enyu vachikubatsira ikoko. Vakabatsira mwanasikana uyu namai vake mahara nekuda kwokuti vanga vasina chekubata. Musazongofamba muchingoti takanzwa kuti chiremba muchingonoka vanongobatsira mahara. Aiwa kuripira nzvimbo dzandinogara vana vanofanira kuenda kuchikoro. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Amai onekai vateereri. Aiwa, ndinoti nyika yeZimbabwe manzwa dambudziko rangu nemwana wangu kune vakasunungukawo kundibatsira. Ndinoti rubatsiro rwandiri kunyanya kutsvaga ndiri kutotsvagawo basa kutsvagira mwana wangu kuti akwanise kuchengeta mwana. Aiwa, tinotenda tateguru vataura. Ininiwo ndakamirira Julius Patson nevamwe vari behind the scenes pano paSlyMedia TV. Toti ngasangane zvekare mangwana pachirongwa chinoti chatinoti ngatidzifambirei. Ndatenda. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations.
Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.